akasimba chirema biyangu tokutambirai kunhaudzo manhokodzo zuva rochitanhatu mwedzi uno wakubvumbi kuSouth Africa. Nyasi Solomon Mahlangu ndipo akagwarashiwa akasungirirwa noachena, akasungiriwa makore 43 apfuura ari ane makore 22 bedzi. Munhaudza Nyasi makomborero arizwishi apuwa mwedzi inoita 14 yokugara mujere Nyasi mudare rodzimhosva kuHarare. Ipapa patorwadza vazhinji zvaita kuti vagonetsana namapurisa nekuti wanga wakandomirira wari panze kana magweta achiarambidziwa kuti agoreketa newatapuwa nhau kuti zvii zvaitika mudare rodzimhosvamo. Ivo watapuwa nhau wamwe wacho wakubiwawo nomhanya dzemapurisa zvikatorwadza vazhinji. Izvi zvinotopisa tsitsi mabiyangu tosaya kuti kohoko naye wakuru wamapurisa ava vachigoita unhu hwakadari kuita hopfene kudari. Ichokwadi kuti bato roZANU-PF richibva musarudzo rinenge rakutoringa zvorimwe sarudzo dziri kuteera. Kureketa kuno wakagotiwo wachinyora tsamba kubva kuchikoro chawo chochitepo School of Ideology wachiti madzishe pabodzipo nevakuru vemakanzuro mumaruwa pabodzipo nevakuru vanoona nezvobudiriro dzomumatunhu wari pasi pohurumende wese wanofanira kuti wapinziwe mukufundzisana nokufundzisana zvogwararo musangano weZANU-PF. Izvi zvinotorwadza nokuti paribe agoziva kuti chii chinenge chinyatsa kuitika ipapa nokuti zvinomhura bumbiro romutemo. Kureketa kuno bumbiro romutemo rinobvumira kuti vanhu wange wari kumira wachiita zvinhu zvobato kunyanya madzishe pabodzipo nevamwe wakuru wemakanzuro. Izvi zvinotorwadza mabiyangu. Hino kana zvikagochinja tindori pabato roZANU-PF po kwairaramba kuti kuite munhukadzi anoita kuteedzera waMnangagwa pakabvisiwa Kembo Mohadi paribe ari kuvisiwa ipapo akanangidziwa. Kureketa kuno wagotiwo wari kudaba kuti chinzvimbocho chigoita chevanhukadzi chete nekuti zviripo baba mubumbiro ravo romutemo. Hino kuti chokwadi chere asi pakanyangara wanosenza kumabhengi. Kureketa kuno wagotiwo wakutoda kuita zvokuratidzira kuramba basa nokuti wamabhengiwo wari kugoapa mari yavari kuda. Zvinotorwadza mabiyangu nokuti mari yavari kunzi wagopuwa inongoita shoma shoma. Izvezvi wari kuramba wachitoti wari kuzvidaba wari kuda mari inotenga. Hino achasaramba nekusenzako. Wakuru wehurumende wagotiwo nyika yedu yeZimbabwe iri mugwara rakanaka nokuti igwenda kubatana nedzimwe nyika dzaiyo pasipo nyika yeBritain kubazi roCommonwealth. Heno kana zvikagobudirira tichangomirira kuti tigozvimbwa. Mapurisa ari kutiwo akagoboya tsaona dzakawanditsa munguva ino yozororo ropasika. Kwai tsaona dzakasvika kugwarasha vanhu vanoita 26 pazororo rapfuura rimwe. Watiwo gore rapera kwakagwarashiwa vanhu vasere bedzi wari kurwadziwa nazvo fani. Kuno kamwe kandege kakambani kondege kadiki kari kutangisa kwekuBotswana kanonzi Mock Air kari kutangisa kugoenda kuVictoria Falls kumapopoma edu kubva zuva rokutanga romwedzi watiri kubata iyo kachienda kuKasane mazuva ese. Toramba tichiti wokwedu dai waitawo bahu. Kuno kambani yokuchera migodhi inonzi Prospect Resources yagoti iyo iri kutsvaka zvimwe zvirimwa zvicheriwa zvomunyika zviri kudorowa. Wagotiwo wari kutsvaka zvicheriwa zvisingaboyeke kwese kwese zvinoramba zvichidiwa kuseenzesa mumakombiyuta. Toramba tichigoringira kuti wagozviboya asi kuti zvigotipa pundudzo pokare isusu womunyika yedu. Nhamo ndofoja yemudzanga inorumiwa pabodzipo nokupisiwa pabodzi. Ipapa kwai mapfuta edu peturu akwira pokare kuenda kudhora ribodzi nomasendi 34 kubva padhora ribodzi nomasendi 30. Dhiziri raribe kukwidziwa randonzi riri kuramba riri padhora nomasendi 32. Zvakaoma izvi mabiyangu. Pamusika wemari Nyasi kwai mari yokuAmerica yange iri kutengiwa kana yasvitsa mari yomuZimbabwe $40 nomasendi 30
anopfumbamwe kwatiendesiwa mari inoita mamiliyoni 35 omari yokuAmerica. Tinge edu dzopasirese kwaye vatungamiri wenyika dzasi kuAfrica vari kugosangana musi wechitatu nochina kuti vakurukure nokureketa nezvomozambiki. Kwaye kureketa nezvomozambiki kunoringirwa kuti kugoburitsa chibodzi chokuti waite zvokupindira ikweyo. Heno kana wakazvida mabiyangu kuTanzania kwai kungangoita utongi hwakanakisa hunogutsa vazhinji nokuti mutungamiri wenyika ikweyo agoti dzimwe nzvimbo dzokutora nhau nokuburitsa mapepa dzanga dzakapfikiwa naMagufuli dzifuwepo kare. Toramba tichitenda danhori nokuti ndo rinoita kuti nyika itekaire zvino. KuKenya kune vamwe vanosezawo padande mutande watangisa kunyora magwaro okuti mari dzinopuwa kuIMF pabodzi noWorld Bank dzireke kugopuwa hurumende yawa uhuru. Heno kana zvikagobudirira nokuti iwo mabhengi aya vanozikana kuti vanodaba zvokuti vatetekere vanhu wese. Tinorombo kugozisai kuti kambani iyo LG yati iyo ichadaba zvokunhadzira mbozhanhare. Kwai mbozhanhare idzi dziri kuramba dzindoiwanyudza mari zvokutoti wakuringira kuti wakaita hawo zvimwe wareke kugoita mbozhanhare zvimwe. Mukahatikidzwa kanyasi kwai kuno mutambo Champions League wakaringirwa nowanhu wese uri pakati chikwata choReal Madrid pabodzi noLiverpool. Heno kutatsurana ibvo wachaita kuti chimwe chikomba chatitasa ngochipi. Tiri ipapo mabiyangu togumira pano kwanyasi ndini wenyu Mandiwewo Nhau.